Gore rineri mamiriro anga rakaita ndokuti mvura inaonasa kuti nairiwo zvakanaka fodya dzakapera kutsva mumunda mapurans etakakwanisa kungovanawo anokwanisawo kusvikawo zvekuma 7,000 plants kana chikafu chaizvibage zvese zvakapera kuoma ndo mamiriro zvakaita gore racho tangoyawo nemabhero mashoma matatu okuti tipinde mukambani timboedze kuona kuti zvakamirawo machallenges atakanyanyosangana nawo as farmers nyaya yemvura takafetwa nemvura kuti mvura ainonyanyonaya kunzvimbo yedu isusu tongoti kumashonashona west kwese mvura inanyanyonaya saka zvirimwa zvedu zvakatsva nezuva ndo zvakanyanyoti affect zvimwe zvese tanga tinazvo mafilasi atinawo but unza kuti tikashaya mvura asi dai tanga tine irrigation zvazviri right but taingomirira mvura yamwari ndo mvura yatangomirira saka iyoyo yakatipotsesa gore rino saka kuno kudc mave nemabhero akaunda zvakadini tichienzanisa negore rapera sofa ndambouya ne15 sofa handisati dangu ndapedzango but ndanguya ne15 sofa fodya irutanga kuya zvino ndeyepasi maprime elisi vakatanga matenga nema250 zvenamberi zvinotibatsira but vakatengawo nemadola something zvidzika pasika kudzokera kumunda kwacho kwenext year kunonetsa kudzokera kumunda kwenext year chimwe chinhu chandosangana zvatinomboona zvatinosangana nazvo unoona afunga varimi isususu hatinobata mari kwemazuva akati saka mami yatinoibata yega hatichada kutoudzirwa zvekuita nemumwe wako unenge wayanaye saka yambira ndopa ndeyekutoti kuteererana kunenge kwakangonaka kuti kana uchinge uchiziva zvaufambira kubva kumba ndikatengesa fodya yangu mari yangu isa mari pakanaka ndodzokera kumba zvinova zvinotibatsira ende ukange watengesa fodya ukada kuti uende kwako wega kuti ndicherega ndokwira kuwestgate ndiende ukaroye unosangana nazvo muroad house ari kutera mashure asi kana muri 4 muri 5 mota yamwaya naye mudzokera naye iyoyo munobatsirizika munobatsirika zvakanaka and then kuvakadzi hakuna vakadzi vedu vakasiyira kumba ivo vakangofanana nevakadzi vamusangana navo kuri kutsuka kuzora mafuta asi vakangofanana vakadzi nevekumba ivavo saka dzimwe dzenguva kada kunyengerwa nevakadzi ava mukudhakwa imo ndo mukubirwa mukudhakwa because it's obvious vanomwa mahantazi vanononzi hantazi nemachiti masavhana vari kumwa mazuva anaya unodhaka unopedzera wakumisa zvasingamwe mahantazi iwo dhakwa futi mari zonoenda kumbosina kana mari kana grosari usha kuti wakashandira igore rino at least shoma iyo yawawana tuti drought ndo mvura hainonyanyonaya zvakanaka shoma yatawana iyo tikadzokera nayo kumusha inotibatsira nemhuri asi kufees yezvinokuvanhu vanenge vakachikora futi vanenge vari kubhatarwa shoma futi kagore rino gore rakapera mvura yakanaya hainonyanyoda but mvura yanga iriko zvayo futi yakauya but gore rino ishoma futi ishoma because normally kuna nakaro yuku ndokuna nzobva fodya yeshe ende yakawana na karo igurwe mount aru unonzo babata unzuzunzwa ne vamwe aishoma fodya inini ndonzi Florence jejeje kana kuti maigwatidzo ndorimira fodya ndiri kunyamzizi kwa mtopo national east gore rino mvura inonyatsonaya yakatanga kunaya tikapimbikira fodya yedu zvakanaka kanyatsobata ati mvura yakazoenda zvinenge zve2 months mvura yaenda fodya ikaoma maseedbed ikaoma but taingovavarira mairrigation hatina totoshandisa zvibhorani kwedu saka fodya ikaoma magadheni taizonge tangotsvagawo kuti tidzokorodze futi kupimbikira mvura haina kunaya asi gore rino fodya ishoma kudarika gore rakapera ndanga ndine 17 bills asi gore rino hadzisvike totochemawo kuti pamwewo isusuwo tikatengesawo kumakambani ukongotisirawo mari shoma nekuti gore rino kune nzara right pakurima kwedu kwatinoita fodya nofunga taane makore takatanga kubva kuma 2002 gore rineri takawana dambudziko kubva kutanga kweseason matemperatures akapisa zvekuti seedbed yaiti kana yadiridzwa
ukadiridza makuseni vegona uzosvika masikati uona fodya yatsva nezuva. Tabva ipapo takashingirira tapinda mumunda pakanaya mvura yakanga yati nonokei. Payakauya yakanayiri yakati wandei tobva tasima fodya yedu iya yatakanga tiinayo yokubva yabata mumunda tikataiwa zvaita. Ndobva tati mafetiraiza takanga tiinayo bva taapuraya mumunda mvura yakabva yaenda fodya kubva yatanga kuoma 1 kwakuchitopinda futi dambudziko rekutsvaga nesi kune vakanga wainayo. Imwe taita yekudiridzira mvura, pane mvura yakazonaya iya fodya iya yakanga yabata tikataiwa zvaita. Yapastage yekuti tapa topping kuda kuchiitena manje kuti ichikudze mashizha. Haina kuzobvira yawana mvura nofunga yakaita 1.5 months kweduko tisina mvura. Mvura yakanaya yakazotonaya kubva svondo rapera, asi yakazonaya tese Varimi yakanaya zvino. Saka fodya yedu yegore rino iri haina kuwana mvura, yakareruka. Pasaizi yemunda watakarima gore rapera tichitarisa zvatauya nazvo takawana gohwo rakakura pandima diki. Yegore rineri mapepa manje haisi kana kurema, haisi kuita sei, haisi kurema zvekuti kuvarimi vazhinji vari kutochema kuti zvatakapiwa pakondirakiti, nekuti tinorima tiri mumakondirakiti farmers, tinopiwa maimputs nekambani, torima totengesa vobata mari yavo yemaimputs, isu tozosarawo neyedu. Gore rino kuvarimi vakawanda hazvisi kubuda, vari kutokundikana kuti vabhadhare makondirakita wakaita sei avakasainirana nemakambani. Ende riri kutoita dambudziko. Tinongoraramawo sevamwe vanhu, tine vana vezvikoro, tinodawo pekugara, tinodawo zveutano. Izvi zvese zvinoda mari, ende zvikutotinetsa kuti mari yacho tichaiwana kuti dzimwe mbeu dzese dzakafa. Mbeu yakatombotishingirirei ndiyo yefodya. Saka taitochemawo manje kuti dai kana gavhumende ikapindirawo pakubhadharwa kwezvikwereti izvi, nekuti kusanaya kwemvura haisi purobhuremu yemurimi. Zvinhu zvinongoitika wasi murimi anenge angoshanda semashandiro anoita makore ese.